the kingdom. Matthew chapter 13 from verse 24. Matthew chapter 13 from verse 24. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed ears, then the weeds also appeared. The owner's servants came to him and said, "Say, didn't you sow good seed in your field? Where then did the weeds come from?" "An enemy did this," he replied. The servants asked him, "Do you want us to go and pull them up?" "No," he answered, "because while you are pulling up the weeds, you may uproot the wheat with them. Let both grow together until the harvest. At that time I will tell the harvesters, first to collect the weeds and tie them into bundles to be burned, then gather the wheat and bring it into my barn." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you. Parable iri panapa zando zvakafanana neumambo hwaMwari. This parable resembles the kingdom of heaven. Kuti the kingdom of heaven ine imwe kingdom inorwa nayo, but pano muridzi wemunda arima munda wake ndokubva atora wheat, mbeu yakanaka, good seed, ndokubva adyara. An enemy came during the night. During the night, usiku, during the night by revelation is the time when you lack knowledge. Kana kuti nguva yekusaziva. Kuti the devil takes advantage when you don't know the truth or when you don't know the real kingdom of God. Fake money ine power kana vanhu vasati vambosangana ne-original. Haugone kunotisa chiri fake kana usina kubvira waziva chiri original. Kureva kuti kusaziva original kunoita kuti umbotreata fake as original for a while. So muridzi wemunda, the owner of the field, ndiMwari. Kingdom ya Jehovah ndo yatirarama tiri mairi. But ine imwe kingdom isina munda, but ine munhu unodyarawo zvinhu zvaanodyara mumunda wemumwe munhu. So pano paita vanhu vaenda kuna tenzi ndokubva vati, "Ishe, munotitendera here tiende hedu tondodzura nokuti taona kumunda kwenyu kuine maweeds?" Answer yake ndeyati, "Handidenda kuti ndiparidze." Haana kufara nekuti kune vanhu vaona maweeds. He still worried nyange vanoona maweeds. Saka answer yake ati, "No. Kwandinobva kudomboshawa kumunhu akauya kuzoita mari icho anotobhadharwa. Wesi pakazoita munhu ada kuzviita mahara munotosekerera." Pano muridzi wemunda adyara mbeu yake yakanaka, pane vanhu vaona zvisina kunaka mumunda, ndokuuya vachiti, "Munotitenderere tiende kunodzura." Iye ndokubva ati no. Apedza kuti kwete ndokubva ataura statement iri very strange, zvanzi, "Regai zvikurirane until harvest time. Let both grow together." Ndaifungidzira kuti purpose hombe yemaweeds ndeye kufaitana ne-the good seed for nutrients. But ukaona muridzi wemunda ati let both grow together, zvoreva kuti anotrusta good seed kuti no matter the challenge it will still grow. Kureva kuti kana waamukingdom yaJehovha haisi nyaya yekuti ndani anokupikisa, nyaya ndeyekuti wakaitwa nani uye akaisei mauri. Problem yedu, we talk much about the devil and less about God. Danger yatinayo kwa Africa, we talk much about the devil and less about God. Wese munhu auya kuchechi anoziva zvaakaitwa nevanhu vakamumaka nevanhu vari kumuroya, zvishoma zvaanoziva zvaakaitirwa naMwari wacho nyange achiroyiwa. Kureva kuti we have preached less about the kingdom or about the cross, and we have talked much about the devil. Handisi kuramba kuti Satani ariko, but unofanira kuziva kuti nyange ariko, Mwari ariko futi. And ane favor yaakakuitira more than the devil. Iwo wakatengwa neropa raKristu, devil haana. You have been empowered. Ukasikwa nelikeness neimage yaMwari. The devil is a spirit being. A spirit being akasiyana ne human being.
a spirit being anonzi devil haana likeness neimage yaMwari. The devil was once an angel. Kuti Satan haana kusikwa naMwari, haisi creation Satan, rebellion yakawanikwa maari ndokubva ava nezita iroro. Mwari vakasika angel yainzi Lucifer. An angel ine imwe attribute isingawanikwa kumunhu. Munhu ane likeness neimage yaMwari, but an angel haina likeness neimage yaMwari. Zvoreva kuti by standard yeheaven the devil is lesser than men. Even angels, Hebrews chapter 1, angels are lesser than men. Saka uchiona kuti zvinhu zvinoitirwa munhu naMwari haagoni kuzviitira ngirozi. Ngirozi dzakaita rebellion dzikaenda kusaidi kwaLucifer dzakatopiwa judgment, hadzina kupiwa Kristu, hadzina kupiwa a plan to be saved. But munhu paakatadzira Mwari, Mwari vakasiya denga ravo vakava munhu vakaendera munhu pamuchinjikwa kuti munhu aponeswe. Why? Nokuti munhu naMwari they are the same. Munhu ane likeness neimage yaMwari. So problem yedu ndeyekuti we have talked much about the weeds. Zvakuti we don't understand the strength in the good seed. Saka muridzi wemunda ati let both grow together. That statement iri enough kuti tizive kuti no matter the weeds, you can still grow. No matter kuti kuna ane zvaaronga zvakaipa against your life, but kune zvinhu zvisiri against you zviri for your life zvakadesignwa naMwari, zvakuti despite kuti nyika ine varoyi, you can still make it. I understand varoyi variko, that much I know, but kufunga kwako reganitaure chinhu ichi. Kana pfungwa yako iri kuti muroyi wangu ngaafi kuti zvangu zviite, I'll shock you this way. Even akatofa azviite, nekuti zvinoita kuti zviite zvinhu zvaunofanirwa kuita uye nekuziva. Okay, hausi kundidzwa. Muroyi wako akafa, unogona kusabudirira futi. Nokuti chinoita kuti ubudirire hakusi kusaroyiwa, but kuziva zvekuita. Saka uchiona izvo zvausati waroyiwa, but hapana chiri kuita. Asi unofanira kutokoroyiwa usati. Ukaroyiwa mudarika zvauri kuita, ufanizikana. There is something you must know. Wana mubvunzo wangu kuti kufunga kwako strive masiwa kwaanobva kusina varoyi. Kana kuti akapedza varoyi vese ndokubva aita ekoneti. Akaita variko. Unofungidzira here kuti munhu wese ari successful chaakatanga aita akadhina nevaroyi kumusha kwavo vese ndokubva apedza ndokubva ava successful? Statement yekuti let both grow together inongoreva kuti despite what is happening close to you, you are already anointed and blessed by the Lord to make it. Regai zvikurirane, inotoreva kuti zvinotokura izvinhu zvakadaro. In other words, vanhu vari kuda kundodzura, ndo chinhu chavasiri kunzwisisa kuti hakusi kudzura maweeds kwaita kuti mbeu kuti kasadzura mbeu haikure. Jesu ari kuti even zviriko both will grow together. Zvinoita mukuru vari wekumusha kwenyu variko. There is a level in God yekuti even enemy iripo, you can still make it. Mwari haana kuuraya Satani kuti azikanwa kuti Mwari wamasimba ose. Anoita Mwari wamasimba ose Satani ariko. That's why n'anga dzisina kubvisirwa simba panguva yaFaro dzakakanda tsvimbo dzikava nyoka. Mozisi naAroni ndokubva vakandawo, ndokubva yava nyoka inodya idzodzo. Kureva kuti simba raMwari riri ready kumedza rimwe simba risiriro, rinotofidha pasimba reenemy. Nyoka dzakadyiwa dzen'anga dzakadyiwa kureva kuti Mwari ane type yenyoka dzinongodya nyoka. In other words, ari kuti chese chadesignwa naSatan to kill you is part of your food. Is part of your strength. Nyoka idzi hadzimbodya zvimwe zvinhu, dzinotodya kana pakandwa dzimwe dzisiridzo. Let both grow together. Is statement inoratidza kuti no matter the challenges, you are designed to flourish. Problem ndeyekuti you have heard much about the devil and less about what God has already done for your life. Vanhu vanotozati kumusha kwedu kune varoyi, kune ropa rakatodeuka so, nokuti kana paine ropa rakadeuka so pakachekererwa munhu achifambe musha. Izvozvo ndazvinzwa. Unoziva here kuti muchiKristu kune ropa futi rakadeuka. Kana uchitenda munhu uyu ropa wakatengwa neropa raKristu. Kana kuna akadeura ropa rembudzi kuti zvako zvisaita akawesta mbudzi, nokuti wakadeukirwa neropa rake mwanakomana waMwari. Kureva kuti your focus must be on the good seed more than on the weeds. Handisi kuramba kuti maweeds ariko, but muridzi wemunda ati let both grow together, meaning no matter the weeds you can still grow. Problem ndeyekuti your focus and your knowledge iri lesser concerning what God has deposited inside you.
chaunoziva ndechekuti kwedu kuna varoi, kwedu kune ngozi. Kwawakauya kwacho kuna Mwari kuti kunei, hapana zviri kuzikanwa. Kungopinda chechi chete. Kwenyuwo futi kune munhu basi. Yakafirwa kavhangeri. Vhangeri ine munhu akatorererwa akaenda pamuchinjikwa akafa akamuka nezuva retatu. Yandiri kuparidzai ine munhu akatoifira. Saka kana kuna akazosimuka akaenda kunoraya zvaakauraya against your life, you can still make it by the blood of Jesus. Problem yako ndeyekuti your focus kana kuti your knowledge iri muchly to the negative world. Na daiwe iziva situation iri kumusha kwedu, daiwe iziva zvakaitika kwedu, zvekwenyu unozviziva wakazvivimba ukazvitrusta. Zvaurikutadza kuziva nekutrusta ndo zvawakaitirwawo naMwari. Anditi hausiri wakaunza ngozi kumusha kwenyu. Kuti by the reason of bloodline wakainherita a challenge. Ukauyawo kuna Jesu ukatengwa neropa rake, you also inherit zviri muna Kristu. Aiwa, kana vanhu vachitreswa even diabetes obvunza kuti kuna sikuru wako wakairwara here. Zvoreva kuti ukatendawo futi muropa raJesu, tinofanira kumbokuona nekakubudirira katoziva kuti akasvikako pandezvekwenyu. Kune munhu akurwara zvekuti vakamuvheta vanobvunza kuti hauna tete vakamboita BP here kana sekuru kana kuti shuga. Kuna kuti vari kuti chirwere ichi hachina kutanga pauri but chakauya through the bloodline. Zvino kuti kana watengwawo futi muna Jesu, pane kamwe kakubudirira katinofanira kungoti hausiriyo but ndofunga kwawakatenda. Osaka zvawakatenda ngazvimanifestewo mulife. Because zvine chekuita netrace of the bloodline. Saka muridzi wemunda ati kuti let both grow together. Vhangeri rauya nevanhu nderekunodzura mawitsi, nokuti pfungwa yavo ndeyekuti as long kune mawitsi zvinhu hazvikure, kana kune mawitsi zvinhu hazvifambi zvakanaka. But muridzi wemunda ndokubva ati both grow together until harvest time. Kureva kuti uchatomanifesta mafruits despite kuti close to you there are weeds. Zvanzi regai zvikurirane kusvika panguva yekukohwa. Kureva kuti hatisi kuzotadza kukohwa nokuti kumunda kwaita mawitsi. Which means the type of the good seed yakaplantwa ine maproperties ekufighta whatever chiri ready to be fought nemaweeds. I'll explain it this way. Maweeds ndaifungidzira kuti auya kuzofighta for nutrients. Nokuti just come men of God. Iyi ndo good seed ndo wheat. Maweeds obva amwe iwo otanga kumera ari panapa. Ndaifungidzira kuti mumunda maita competition yekuti uyu achida mvura nemaroots ake nemanutrients, paita maweeds ari kufighta for the same water. But I've realized this, kuti good to seed, iro zita rekunonzi good to seed, haridye anything but chiri designed for good seed. Iri nokuti iwheat hachigone kuva nesame desire kana kudya chinhu chimwe chete, nokuti iri iwheat, iyi good to seed. Kuva mwana waMwari kunoita kuti uregere kupinda pacompetition nevanhu vekunyika, nokuti zvamunoda nezvamunotenda zvakasiyana. Hausi pacompetition, wakatoeliminata competition netype of family you now belong to. Ino zvafanira mwana mudiki nemudhara havambofa vakanetsana pazvinhu zvakawanda nokuda kwokuti age difference. Vafana vanenge vachiema kuti mazepi adhura, zvakati zvadhura. Iwe uri mudhara haumbofa wakaona kudhura kwemazepi nemabhabhokam, unenge uchitaura nyaya yecement nekuti uri zera rekuvaka. Ukatoona zera rako wakuti mazepi adhura patoipa, nokuti there must be a difference. Difference age inocreate difference per desire. Hakuna mudhara mukuru ari pacompetition nemwana wagireti 4 hazviite. Even ukanzi vese vanofarira vakadzi yangatoda vakura kwete tuchechi. Kureva kuti competition yakaeliminatwa already nekuda kwetype of wheat netype of seed. Ndopandakati ndopanozondivhundutsa manje kuti doro rikakwira imwe chechi inopoekana. Asi ndataura zvemazita, imwe chechi inonwa. Saka rikakwira zviri pachena kuti musi havana matemushi. Vanenge vachingodza kuti wakwira panzapa. Panze pamukati kamazano. Amazano panze pamukati ka. Chadona crusade yadatiitwa mukati. Jesu paakatouya akati ndakainga makwai akarasika. But zvanzi setsika yake aienda kusinagoge musi weSabata. Indava tsika yake ichipikisa calling, haisi kupikisa. Tsika yake aienda kusinagoge musi weSabata. But akaingei
makwai akarasika. Zvapachena kuti anga akarasikira kupi? Usina mukati. Nokuti munhu ari kutsvaga vakarasika anofanira kuenda panze. Takaona kuti ma-enemies ake ese Jesu vaimupikisira mukati imomo nokuti akainga vakarasika but vaamukati. And in our times the same thing now. Crusade yada toitwa mukati. Nokuti mukati maapanze, panze paamukati. Rudo rwatoparidzirana kuchechi ukaenda kubhaibheri ndiko unotoruona unachichinja nasikati. Kuchechi bhaibheri munhu anoverenga rake ende hatishende zvako izvo. Unyazoona kuti panze paamukati but mukati maapanze. Vanhu vanotokatirana kastabhu ikako but mukati umo hamuna chakanaka. Saka chero tikada kutoita kana all night tinotora muimbi wepanze nokuti totoziva kuti panze pari mukati. Totoziva kuti weda azviite tikatotora